Nasi irari mwezuva tadzoka zvakareka munzvimbo yemutoko paTongogara Primary School pari kurira. Ndingada kuti ndikuzise kuti kubva zvatabva pachikoro chino vabereki vachiti takuvharisa chikoro, pane zviitiko zvakawanda zvakazosara zvikaitika. Ndiregai titaure nevatungamiri vechikoro tinzwe kuti vanoti kudini pamusoro pezvakasara zvichiitika. Andrew Neshamba ndozita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Inini ndonzi Mai Makoma, SDC chair paTongogara. Kune nhau yatakanga tambotaura kumashure yekudonha kwevana vechikoro. Takaisira pakuti chikoro changa vabereki vanga vati chikoro chimbovharwa. Naizvozvo ndinodaira kuti chikoro chakavharwa kusvika pazuva ranhasi ndiri kutaura sekudai chikoro chakavharwa. Asi mushure mekunge chikoro chavharwa vabereki varidza ngoma, takazouya tichitorwa mangwana acho zvekuma 10. Ini ndakafonerwa zvekuma 10 patuma 11 chanyatsozwa nguva. Ndikanzi SDC chasvikai kuno kuchikoro na8. Ndikati nyaya dzechikoro regai ndimhanye ndiendeko. Ndakasvika kuchikoro ndikawana kune vaviri varanda vairi vagwashure vanova munhu ane mwana akadonha achitaura achizoita tsaona pachikoro kuyawo sabhuku vemuvillage 46 ureva chikoro chedu chiri muvillage 46 chikoro chedu sabhuku vevillage iroro anga ari kwaintova jasi. Ini ndakaendawo necommittee member vanonzi Mai Chimuramba. Ndikasvika kuye ini handina kuwana mukana wakanyanya wekuti nditaure namapurisa. Ndakaona mapurisa kana ndisakanganise aisvika ku8. Asi mapurisa anga ari armed, vanhu vanga vaine pfuti. Takatanga kusangana navo kumashopu kune 4. Tisvika pachikoro paine motikari, mumota muine 1 anga ari pasteering, ari wemukadzi. Mumota kumashure mamwe murume anga itori nepfuti. Ofisi kune mumwe mupurisa. Mukati mamuno mumwe mupurisa zviva takasangana naye paya patakati takabva kudare. Tichizonzi tiwe tichibva kuchief pachief Mutoko. Nyaya yedu nekuti tikwa chief takanzi tidzokere kwaMutoko. Mupurisa watakaona kwaMutoko wechikadzi ndo takaona ari mukati meofisi nomwe murume arimo. Hatina ini sacheya ndakatononokei kwatogara kure. Handina kuwana mukana wekutaura kuti mumwe anga arimo ndiye. Ndakangonzi manonoka tandakamirira imi masungwa nemhosva yekuvharisa chikoro uyezve kuridza ngoma zvisina kuaplya. Ndakazvitambira ndikati tinozvitambira tisungei tiende. Ndokubva tapinzwa mumota ndokuenda kwaMutoko. Tasvika kwaMutoko vakatibvunza kuti ko makavharirei chikoro? Tikati isusu sandisu takavhara chikoro. Chikoro chakavharwa nevabereki. Handizivi kuti inini mhosva yangu ndeyei yekuti ndini ndakavharisa chikoro vabereki. Handigone kuti nditaurire vabereki vanosvika ku500 ndiri 1 wari muchido chimwe chete chekuti chikoro ngachivharwe. Ndirini Mai Makoma ndichiti ngachirambe chienda kuchikoro zvinhu zvinondinetsa. Inini na committee member Mai Chimuramba tobva tanzi nguva iyoyo imimi mazita enyu hako kuno mazita tiri kuda ndiye wagwashure nasabhuku jasi ndo vana mazita ari kunoku
nekuti vaGwashure vari kunziwa vakatakura ngoma, vaJasi ndivo vainzi vairidza ngoma matauriro aita mapurisa. Asi ini ndichiona sechinhu chakaitika ndiripo ngoma ichirira, handina kuona zvangu vaJasi vachiridza ngoma. Chandakaona ndechekuti vabereki ndo vairidza ngoma, vaJasi vaitove kure vachitoti ngoma iyi inogona kuti svitsa parefu, vachitorongawo nyaya yekuti vabereki vamaridzi vari kuita ngoma, ndo kwandaive ndiri kusaidhi kupi ikoko. Zvino vakati mimi amai mimi takukudzosai kumba nenguva. Chatiri kukudzosirai kumba nenguva, endai munotaurira vabereki, sezvo muri micheya, endai munotaurira vabereki kuti vana vari kuchikoro mangwana chaiyo, kuchiedza mangwana, nekuti zuva iri raive musi wechipiri, vainditi chitatu ndokuti vana vaite sei vadzoke kuchikoro. Indakadaira ndikati ndinotenda, regai ndinovaudza kuti vana vaite sei vaive kuchikoro, vandikasikai. Ndobva tabuda paya ndikatsvagawo mari, semunhu ndakangotakurwawo ndiri murima tisina mari yekudzoka kubva kwaMutoko kusvika uko. Ndikatsvagawo mari sekuti munhu vandandasungwa naye, mukadzi vandandasungwa naye, murume wake anogara kwaMutoko, ndikapuhwa mari yelift ndokuya kumba. Asi takasvika zvedu usiku zvokuma9, noda kwokuti kapatirosvikawo pacorner store munhu anomirirawo motikari yake kuti izare tisvikewo kumba. Ndakasvika na9, foni yangu yanga isinawo moto, yandakasiyawo ndavharira mumba, ndaiti ndikuenda nekudzoka ndisingazoni ndikuenda kumapurisa. Zvino ndazoiswa moto kunze kuchiedza zvokuma5-6 kuchikoro kwedu tine group hatinaro vanhu vemunharaunda retongogara. Ndakaisawo message pagroup kuti vanhu woye ndakabva kumapurisa, shoko riri kuti veeducation vati vana nemapurisa imhosva kugara nevana kumba kana kuridza ngoma. Asi nyaya iripo ndeyekuti imimi chiitai sei, chiunzai vana kuchikoro, zvinhu zvamuri kuda kuti imimi pamwoyo penyu zviitwe zvinogariswa vana vachiuya kuchikoro. Ndo message yandakaisa iyoyo. Message iyoyo haina kufamba zvakanaka. Mhinduro dzaipiwa ipapo zvanga zviri zvido zvevana, vachitaura vachiti isusu hatina vana vanoenda kuchikoro ikoko, chikoro ngachivharwe. Toda kutanga tati zvido zvedu zvizadzikiswe kuti vana vaende kupi kuchikoro. Ndodaira kuti hapana akaunza mwana kuchikoro. Kune vamwe vandoziva vairi vatatu vokumaraini kwedu vakanzwa shoko rokuti vana ngavaende kuchikoro, vakagesa vana vachifamba chinhabho chisina 100 meters vangosangana vamwe madzimai zvikuti ndikuenda kuchikoro kupi, svika Mutongogara vakatorerwa shamhu ndobva vadzoserwa kupi kumba. Vaenda kumba zvikanzi akovani ndanzwa shoko rokuti vana vave kuchikoro, ndikati hanzi ako manje vadzoswa, ndikati vabereki havana kuzvitambira kuti vana vaende kupi kuchikoro, hanzi ngachibhovharwe. Zvinhu zvimbogara zvakadini zvakadaro. Zvakadaro ndodaira kuti ndakazofonerwa nemupurisa kuma9 8-9 handichangatsoziva dzangu time, but ruma 8-9 zvikanzi mai ngoma sacheya, ndinoda kukumbira kuziva kuti vana vari kuenda kuchikoro here. Ndikati inini ndakanonoka kusvika panzvimbo pamba, saka shoko ndatorifambisawo nhasi kudaira kuti mamwe mangwana kana vachinge varinzwa vabereki vachaendesa vana kupi kuchikoro. Ende vakazondibvunza kuti ko imimi cheya hapana here zvamapindurwa nevabereki zviri maringe nekubhadharisa hapana here zvamapindurwa nevabereki zviri maringe nekusaunza vana kuchikoro. Ndakazviziva kuti munhu haana idea nekuti magrupu atinawo matichaise pachikoro vari mugrupu nevabereki vese. Ndakaona sekuti vanga vane information yekuti chikoro zviri kurambwa. Ndikatovaudza ndikati mufunge henyu officer, very sorry, chokwadi shoko ndasvitsa, asi hakuna kana mumwe chete andipindura mhinduro inoti mwana wangu akuenda kuchikoro. Vabereki vati havasi kuda nevana. Zvikanzi saka imimi sacheya muri kuita sei? Ndikati hapana zvandinokwanisa kuita, ndinocheya vanhu vari muchisungo chimwe chete. Inini ndikatoti ndinoda kuti chete munhu ndimuti inzani vana kuchikoro, hapana zvandinozvikwanisa. Zvikanzi imimi manje zvatinoda kutokutaura ndezvekuti Jasi naGwashure makasiya kunoku hatisi kuzoririsa vanhu ivavo kusvikirana vana vaenda kuchikoro. Ndakapindura ndichiti zvakanaka, garai ngavagare ikoko, chagaisa kuno chakuudzai. Vakanditaura kuti tipe update kusvika kumanheru kuti vana vaye vazoita sei nenyaya yekuenda kuchikoro. Ndikadaira ndikati ndinokupai nenguva isipi. Amai vedu vanovakanzera mai Charimba nyaya vakainzwa kuti vana vakasungwa vakatorwa nezuro vakaenda kumapurisa. Vakafambisa zvinhu mudanho rekupati eZANU-PF musangano, vakafonera MP kuti vana vave vasungwa nechinangwa chekuti vakaridza ngoma pachikoro kuzvido zvevana. Vakatibatsira zvakanyanya, vakaenda kwaMutoko vakanotora vakomana vakauya
ndafunga zvokusvika kumanheru vana Jasina Gwashiro vakanga vadini vakanga vauya kumba. Ndo pakazonzi panoitwa musangano. Chazwa kungori musweko babva vakomana wachinzi pachaitwa musangano unosanganisa wekwachief, wekuhurumende, wekueducation newekukanzuru kuti nemapurisa kuti vauye tiongorore nhau iyi yekuvharwa kwevana vechikoro. Vabereki vakaramba kusvika kuti isusu vanoenda vasi kuziva kuchikoro kusvika ivo vauya vanzwa zvichemo zvedu taita muchimiro chimwe chete zvinhu zvedu zvivabe zvakanaka. Ndo pakazoya nyaya yekuti takundikana nekukanzuru vaya nekueducation vakati takundikana tichakupai rimwe zuva rekuuya havana kuuya saizvozvo asi vabereki vakauya pachikoro asi pakashayikwa musangano hauna kuitwa vachiti ivo havana kukwanisa kuuya chazokupai rimwe zuva rekuti tiche musangano iwoyo. Tagara kumazuva mashomanana takatambira shoko rokuti musangano iwoyo waifanirwa kuitwa nhasi zuva randikutaura kudai. Takaiswa mameseji nezuro kuti musangano uya wakatadzikwa kuitwa musi uya uyu uri kuitwa nhasi. Takaudzwa nezuro zvokumakuseni uchipinda meseji dzipinda mafoni kuti musangano uye musangano musazorega vabereki kuri kuya vemabandiko akasiyana siyana, vashandi vehurumende, mapurisa, wekanzuru neweeducation vari kuya nhasi. Zuva risati ranyura ndobva tasenderwazve mamwe mameseji zvikanzi chichifambisai shoko rokuti vanhu vaya vakundikana vanouya chakupai rimwe zuva. Saka zuva ranhasi ndo ratanzi kune mambo ari kuuya. Ndo mashoko akapindira kwandiri ine chenzi musangano uya wekuti wekuhurumende vari kuya vambomiswa. Musangano wapo zvazuye zuva ranhasi wachief Mutoko ari kuya ikoko kunharaunda kwenyu kugaisa nhau dzavakanga vasira panzira. Ndichitambirawo kumashoko ahedhi vakandifonera vachiti ndafonerwawo ndiri kunzi ndive kwaMutoko ndiwe nematicha maviri aya ari kupomedzerwa nyaya yekunzi ndo vanehonzero pachikoro tisangane nawo kwaMutoko. Vakazondiudza kuti ndanzi maticha aya haachazi enyu. Ndasvikako ndikanzi haachazi enyu atransferya asi pari zvimwe zvawana kwekuenda. Nyaya iripo ndeyekuti watora leave wachimirira kuti vawane nzvimbo yekuti vangatiche izvo zvaachisiri maticha enyu. Pari zvino ndo pane nyaya tichaona kuti zvacho zvinofambiswa sei. Maticha anzi haachisiri patransferya haachisiri edu asi dzimba dzedu zvavo nemakii edu vachinazvo. Dzimba dzavo dzichine zvinhu zvavo, dzimba dzedu dzepachikoro dzichine zvinhu zvavo, ngava midziyo yese kana nenhumbi dzavo asi ivo hatisi kuvaona. Kubva patanga nyaya iyi hatisi kuvaona. Ndo pane nyaya yedu kusvika pari nhasi takamirira kuti ivo vachauya rini sekuti takaungana kamwe chete vasina kuuya nezuro vanhu vakagadzirira kuuya bvarangomuka shoko richiti havachauya. Saka takamirira kuti nyaya iyo gadzirwa sei. Ndo patiinayo nyaya yedu yekuno kutongogara kuMutoko South uyuyu kumaresettlement. Vakuru ndimi vice chair. Yes. Tinonzwa kuti maticha akanzi haachauye pano. Saka zvakuru here kuti vana vechikoro vakuya kuchikoro? Hatisati takutenda kuti vauya. Shuviro yedu irida kuti titange tanzwa kuti vacheneswa here. Pachikoro pedu hapana chasiyiwa here chinokonzera futi vana vetoramba vachidwana because vanogona kutransferya votoenda. Asi dambudziko rongorosara riripo pachikoro pedu nekuti zvinhu zvavo zvinenge zvangosara zviripo. Saka shuviro yedu iri kuti isusu ngavatange vachena vosimuka voenda zvavo. Chokwadi kana vanzi havachafanira kunge vari maticha pano tatonzwa kufara pazviri nekuti tinarerekiwa nemutoro wedu wokutiremera. Asi mutoro kuti unyatsoreruka uda kurerutswa nekuti iwo wasiya vacheneswa. Hapana chasara pachikoro pedu chinoafekta vana. Ndo mazivana ndingadaro nezvavo. Ko tiri kunzwa zvakare kuti muklasi pane klasi ine ropa ichokwadi here? Hongu tine klasi yegrade 7 yaitichwa nani grade 7? inotichwa naticha vanonzi vachikuni. Takaona malines arimo eropa ari kusvika 6 kana sikanganise 6 or 8 kasokanganisa zvekuti ange raitorwa paraitorwa rozorerwa kumadziro. So ritorwa paraitorwa richizorerwa kumadziro. Kune mamaka arimo ada kuwarira kana sokanganisa 6 kana 8 papa ndio mamaka arimo. Ticha uyu ane klasi yakadaro arimo here munyaya iyi kana kuti hamo? Hamo mukati menyaya iyi. Because vari mukati menyaya iyi vakadzi vega uyu ticha uyu murume ndiye ticha grade 7. Makadi mhuri yeZimbabwe
yeni ndiri kutaura ndiri pachikoro chinonzi chotongogara chiri muHuyuyu resettlement chine nhau yanetsa yatakadai kumbokurukura mazuva apera muchinzwa kudai madandemutande akasiyana-siyana. Riri dambudziko rekudonha kwevana ranga raitika mazuva apera, tichitsinira kudai kumashoko amuchanzwa pane vange vatanga kutaura. Pari zvino tiri pachinhano chekuda kunge tichibatsirwa mukati mezuva ranhasi. Tanzwa kuti mambo wedu atitumira vabatsire vasati wasvika watiri kutarisira ngekunge vachiuya. Asi mashure mezo zvakare ndokunzwa tine mashoko ekuti varairidzi vedu vakataurwa mazita pano nemuprofita wedu ambouya kunobatsira vari kunzi vakapuhwa leave, asi zvireva kuti netransfer zvakare kuti vanga vachitsvaga kokuenda kunoita rimwe basa. Asi nhau yedu hombe ndeyekuti vangapuhwawo leave kana kuti kupuhwa transfer nhau isati yacheneswa hazvititire zvakanaka. Takadzoka munyaya yedu mumashure, ivo ndo nyakutanga kunoenda kunosisa nhau kwavatenzi kwamambo kuti pazosumuke tinge tichibatsirwa mukati mezuva ranhasi. Chimwe chinhu chiripo ndechekuti kunyange zvavo vakapuhwa transfer vachibva pano, kavari kuenda ikoko zvakare kune vaberekiwo vakafanana nesu. Tanga tichifungidza kuti taifanira kunge tacheneswa pamwe chete ivo nesu. Zvinhu zvedu zvaita zvakanaka, hatina nhau navo yakanyanya. Kugara kwedu kwose, kusawirirana kwedu kwazongotanga ipapa padaidzwa mazita avo. Vabereki nesu hatina kana hondo yatakaita pamwe chete navo yatingati takakanganisana navo. Tanga tinotarisira kuti patakanzi tiende kwamambo taifanira kunge tichienda tese, nhau dzedu dzopedzwa mune zvakanaka. Kana waidzoka pabasa pavo waigona kudzoka kana vachinge vacheneswa. Asi dambudziko raakuitika nderekuti pazenge takuita setaakushungurudzwa zvakare nemapurisa akutitora apo nepapa achitibvunza kuti zvatiri kuita hatisi kuzviita tiri pamutemo. Isu hatina gakava rakanyanya. Chinangwa chedu ndechekuda kuti ticheneserwe musha wedu, varairidzi vedu tiwimbe navo, vana vedu vadzidze mune zvakanaka. Saka dai matibatsira zvakanyanya mhuri yeZimbabwe kuburikidza nedambudziko iri, uye tichirinzwa mukati mematunhu atiri harisi pachikoro chino bedzi. Zvikoro zvawanda zvatotarisana nematambudziko aya, zvatiri kuti dai takwanisa kunge tichibatsirwa mumatambudziko akasiyana-siyana, hunge tisitatanga wepatongogara, asi tichinzwa zvishamise makuzonzwa pachinguva chidiki pakutaurwa zvakare muzvikoro zvakawanda. Dambudziko rirawa rafararira mukati menyika kana mukati medunhu redu remutoko sezvozvo. Ndatenda. Pakusungwa kwatakaitwa ndiri mumwe vamwe vakasungwa. Takasungwa tiri 4. Takangofonerwawo kuti muri kudiwa chikoro. Ndibva ndatoiwa ndichimhanya. Pasika makamirirwa. Ndakasvika ndichiwana paine mapurisa aisvika 8 nemota. Mumwe chete akanga akabata futi hombe. Tasvika ndakasvikopinda muofisi. Ndapinda muofisi yedu pachikoro. Ndakangonzi ndimi wagwashirwa ndati hongu. Ndimi watinyatsoda chaiwo, ndimi makatakura ngoma, maitakura ngoma muchidzakurira kuti kudii maisaziva kwadziri kuenda, ndimi mumwe wacho akaridza ngoma. Akati akwete. Zvikanzi ndimi makaenda kunoudza varairidzi kuti hatichada nevana vedu pano pachikoro. Ndikati kwete. Zvikanzi haizvo munozvitaura mava mutoko. Takatakurwa tiri 4, chairperson weSDC wanwaiwo maihoma koma, inini vice wacho nakomiti member wanonzi Maichimuramba, nasabhuku wedu wanwaiwo wajasi. Takatakurwa tikanosvika kwamutoko. Tanosvika kwamutoko hatina kukwanisa kuita 10 minutes, hangatingo 10 to 15 minutes. Vana mai vatinawo vakabva vatonzi mimi dzokerai kumba, endai munoudza vabereki vaunzi vana kuchikoro. Vanhu vatoda chaiwo chaiwo ndevava vari vairi ava ndovane mazita ari kuno. Vana mai vakabva vapinda munzira vakabva vadzoka. Tasarako takambonzi chibhadhara faini pa 30 years. Ndokunge tatambira kubhadhara vatatotsvaga mari. Vatanzi tiri kudzoka, tadaidzwa kwamambo tiri kudzoka tozotaura nemi. Vachibva vabuda kuenda kwamambo. Vadzoka hatina akati atenda kusvika na7 dzemanheru. Takangosiyiwa takagara. Takazonzi zvakuma7 ndo pakazouya wainzi assistant date, vanhu vaiwo vakanga vauya kuzotora pachikoro nemapurisa. Vakasvikoti ava vada kubhukwa vakuenda kukoti, saka vaise muGB vaende kumasales. Chokwadi takabhukwa muDhipa muya, muGB iriya. Tikatanzi bvisai mbatya sales no simutemo unotenderwa kumasales, bvisai mbatya musara nembasha ma1 tikaenda kumasales. Takanorara kumasales. Kwakatishungurudza.
because tairara kuti chindiri masewers asi mhosva takanga tichitakapara tisingaizivi ndei. Patakaenda mudhipa sekuziva kwangu kuti mudb amupinde munhu asina dhoketi, but hatina kana patakanyorerwa dhoketi kana patakabvunzwa kuti tatanyora ndizviri zvamukuenderana nemhosva yenyu, takangonorera kumasewers. Makuseni na6 kune mutemo unoti vanobvunza mhosva pamunhu. Takadaidzwa na6 tikabuda panze tikabvunzwa mhosva 1 by 1 tikadzoserwazve zvenguva inokwana awa. Mushure meawa iroro takazodaidzwa vakomana vairi vaiva kutongogara uyai, tichibva tabuda tiri vairi tikabva taenda kuofisi inonzi yepeace yeassistant date wakanga vatitora kuno kuchikoro. Vakasvikotiudza zvigaro rizanzi tichibhadharai fine, tapiwa futi order tibhadharai fine. Tina kupikisa mushure mweta tichienda imotora mbakadzi ine mari kwamati kune mari, takachizonosangana nacoordinator wa MP wari wakumana kana mapedzi vanhu naMP mwe kuofisi pangu. Takanobhadhara mari dziya $30 pamunhu, 30 US pamunhu. Vakabhadhara mafaini edu vatapiwa marisiti edu, tichibva tabuda kuenda kuofisi kwaMP. Takangorobvunzwa mufambiro wakaita nyaya, tikavatsanangura zvazviri zvanza zvakanaka. Chakudzai zuva kuti zvakufamba sei, takuuya sei pachikoro penyu because nyaya inofanira kutarwa zvakajeka. Takasimuka tikadzoka kunomba. Takakwanisa kuchingurwa navabereki vakanga vaziva kuti tasungwa, vakatichingura vakatitora tikauya kunomba. Takanga tasati tasangana mari dzebasa kusvika tasvika takazoti nezuro makuseni pananga tanga kupiwa information yekuti vekumamba vari kuuya nhasi nevekueducation vari kuuyawo futi nhasi. Zuva rodoka takanzi futi zvakare havachauya, vachakupai rimwe zuva kusvika tazodzwa kwamambo ndo vari kusvika. Zvechokwadi kugara kwatakaita zuva ranhasi takamirira kwamambo kuti vasvike, dare redu rifambire kuenda mberi. Ndo mazwi andakatipa stage yatiri nhasi, asi vana hatisati taunza kuchikoro. Hatikwanisi kuunza vana kuchikoro kana pasa chikoro pasi chedu pasari vachena. Ndo chirongwa chitanga tiinacho mune ramangwana tichange takukuunzirai kusvika kwamambo uyezve kuti nhau yacho yakufambiswa sei. Tanzwa kuti vakatsvaga madzibaba kuti vauyozochenesa chikoro. Naizvozvo takamirira kuti tione kuti process racho rinenge richifambiswa sei. Regai tisangane muzuva ramangwana. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.